tinoziva kuti mhuri yeZimbabwe kazhinji tikaona vamwe vachichema tinopukuta misodzi. Nhasi uno muchirongwa The Village tina Gogo Kanyungo vakabva kwaRusape mushure mekunge vawirwa nedambudziko remuzukuru akawirwa nemugodhi, kutaura kunoko ari muchipatara cheBhindura. Ngatinzwei Gogo vachitaura kuti zvakafamba sei. Chasaka ndikutsvakeyo ngechekuti musi wa10 ndakangoti ndamukawo foni yangu regai ndimboibata, ndobva ndaona messages endai kuchipatara Brandon atsitswa nemugodhi. Ndikati zviri kumbozii? Ndobva ndapa muzukuru wangu zikazi ndo zviri kutaurwa Brandon, handinozoona simba, ndikati atofa. Ndikati muzukuru wangu fona, wobva watsvaka namba iya yafona, ndobva waibata. Zikazi aiwa mupenyu, tatomuisa muchipatara. Ndobva ndati vakomana, ndobva ndagara nguva. Mukadzi wacho ndobva afona, zikazi mbuya kuri kutodiwa mari emergency $25 yekuti atore Excel. Ndoita sei? Ndandikatengesawo mbudzi kuti nditenge ufunzare. Ndabva ndati muroora zukuru wangu umwe ndautondotumira paEcocash. Ndobva atondoitumira kubva yasvika, ndobva atotorwawo zvediwo. Nguva ndobva afona, zikazi mbuya kuri kudiwa hazi pombi yeweti, mapamba, zviizvi, mari yakasvika kuma$75. Unobva wazaridzwa. Ndobva ndashaya kuti ndodii. Kwakungofonera wari mudhuze, wano zvedu handishori, wakabatsira ubva tengerwa mapamba, pombi iyoyo, nemari yekuti mukadzi afambise kwaanobva azi dhora kuenda kudzoka dhora. Ndobva zvakwana izvozvo. Ndikati zvakwana. Ndochizozwa futi zikazi paExcel pabuda kuti anoda kuiswa masimbi 1.4 iyo unobva waita dima kuti ndoitora pai. Gogo, tiri kunzwa muri kuti imimi vari kuti mbuya kuri kudiwa chakati sei vari kuuya kuna mbuya. Vabereki vemuzukuru wenyu uyu varipi? Mai wakafa. Ndikobva ndangomutora ari mugrade 4. Iye Brandon ndiyaiwo mubatsiri ipapo. Zvese aindiitira. Ndaitomuchema kuti vakomana. Saka baba wake waitoshanda muwimbi chibva ebhuroka. Saka nguva yesawanga wakagara wakamboda kuti pajambanja kutengesa zvabva zvaramba. Saka muna December taenda kumusha kwangu kuZimunyo, baba wakabva waitawo munyama kwakurohwa nebenzi, ruoko ndobva wakuwara. Saka shamwari yawo ndobva yatoti kuno akubhadharwi mari huya. Ari Joburg izvo zvakatoiswa simbiwo muruoko baba waya. Izvozvi mari yekuti auya haana kuti auye kumwana uko. Saka inini kwachibva ndashaya kuti ndoita sei. Ndinosimbozwawo muredhiyo ameno ruoko runopa chichi. Ndobva mafoni enyu iwaya akauyawo ari matatu. Ndikati endangobata bedzi. Ndobva ndaisirwawo airtime. Kwakubva ndafona ndakakubatai nyore. Ndobva ndakutaurirai dambudziko iroro. Dambudziko raapo ngeremasimbi iwaya akangorara. Zvino izvi zvese zvinoshuka, kandoshaya kuti mwana wangu anotofa kandichiona. Ndaongoitawo benzi renyika kuita chichemo kuti nyika yaZimbabwe ndatambudzika, ndotorepi kuti ndidini muzukuru wangu arapwe. Chikaita chirema chiripo hacho hazvina kuipa, nonga ndichirezvana nacho ndichichiona. Ndo padambudziko rendiinaro, saka ndakakudaidzaiwo. Ndikazozi kwemuri kure kuRusape Masvosva ndo kwetiri. Saka mukazoti hapana pekusvikira here, saka ndakazokumbirawo wari muno. Saka ndakazosvikirawo pano kuti muzouyawo pano padhuze. Mari ndakatopuwa pachechi nevamwe Friday, ndikaendawo chambudziko rendiinaro ndobva wandipawo. Ndangopuwa $10 yakandisvitsa muno kuMbare nedhora rekusvika pano. Saka ndo dambudziko rendiinaro. Akangorara. Ndinototyira kuti maronda yapamwe achashata mheno. Ndo chichemo chendiinacho kumhuri yeZimbabwe. Ndakangomuona kamwe
ndangotengesawo bhakiti rangu kuti anofawo ndisina kumuona. Kamwe ndoke ndakamuona mukadzi anga akazvitakura akatosununguka musi wa14 atongoriwo ikweko. Saka kwakazoenda kamwe kamusikana ndokakuenda nechikafu komupaka muroora mungozvaka. Ari kupi Brandon? Mubhindura hospital. Ari muhospital Mubhindura. Muri kuti mimi Brandon akakuvara makaudzwa musi wa10 kuti akuvara. Musi wa14 mudzimai wake achibva asununguka. Atori nekacheche izvozvi. Mari yamataura kuti iri kudiwa kuchipatara kuti aiswe simbi ndo yamati yakanzi 1400. Hameno kuzoti wamuoparete nemubhedha handizoziva kuti mari asi ndangoti yendazwa iwe. Saka kapikicha kacho kakaunzwa zviro zvokarimo mufoni imomo. Mazuva endamboisa kwemuri ndakambokaisa karimo. Hameno iwa kuti wanotsvaka here wakazviona. Ini seku ndo kudambudziko rendinaro randirwadza kuti mwana wangu achatongofaka. Kuramba wakarara. Sadza anoitwa zvekupakwa akarara. Asi anotaura. Marimwe zuro ndakamufona kazi mbuya ndakakuwara. Asi mudumbu ndo muri kundirwadza. Mbuya matimi makanzwa kuti Brandon atsikirwa nemugodhi. Mugodhi upi? Tinonzwa vanhu vanonzi ari kumbochera mugodhi wemvura. Vamwe otaiwa vakaenda kumugodhi kunotsvaga goridhe. Imugodhi wei? Aziyo kumagoridhe here zvinokorokozwa ikoko. Ndo kwaanga ari. Kana wanga aine munhu akati ndamutakura hatisi kumubata kuti timuzwe kuti waiwa nemurungu wanoshandira. Hazvisi kumbozidzikana kuti mukadzi wacho akati munhu iwo kumufonera hachatodairi. Iye akamuendesa kuhospitari kana ndiye iwe murungu wacho. Amen. Zvino ndashaya pekubata ndosaka dambudziko rangu ndangoti hameno muri yeZimbabwe kuchema chaiko. Kuti mwana wangu wongofa here. Kutaura anototaura chaizvo. Anotaura. Brandon uyu mataura kuti ane mudzimai akabereka kacheche. Ndiyega mwana waainaye kacheche kazvarwa kwairi kuti ane vamwe vana vakuru kune kacheche. Ane wakuru asi mukadzi uyu zvakasiyana here ari kumba kwake kumusha kwake. Uyu umwewo anga atorwa asununguka kacheche. Zvichireva kuti mune vana vemuzukuru wenyu vatatu. Ehe. Wakomana 2 umwe wokuenda akakasikana kaberekwa aka. Mhuri yeZimbabwe yakateerera iko zvinhu izvi. Mungakwanisa here kutipa nhamba dzekuti vanokwanisa kukubatai kana vachinge kuri kuti vakwanisa kuwana rubatsiro rwekuti vakubatsirei narwo? Ndingatokupai yangu yacho yemufoni yacho iyoyo. Kuti nditsvage umwe munhu zvingandinetsa. Ndotongokupai namba dzangu dzefoni dzacho idzodzo. Mungadedzere yenyu namba idzodzo? 077 28 35 039. Ndidzo namba dzefoni yangu idzodzo. Tingada kuziva kuti namba idzodzo dzinoburitsa zita rekuti kudii? Scholastic Kanyongo. Regai kudzorera mashure koko. Muri kuti vaiti gogo ndimi mega muriko here? Sekuru varipi gogo? Sekuru wakashayika 2010. Kwachingosara nemhuri dzindega. Kumusha munoitei? Kungogara kurima pamba ipapo. Aiwa masvita enyu. Ndongogara. Saka ndo dambudziko racho riripo irori. Tinoda kukutendai mhuri yeDestiny TV uye mhuri yese yeZimbabwe. Tinoziva kuti kazhinji kacho tinoita muonera pamwe chuma chemusukuru. Nasi unotanga tina gogo avo vati ndauyawo kuzochema kumhuri yeZimbabwe nekuti ndasvika pakupererwa. Musukuru ari muchipatara akutoita maronda nekuti anongogara akarara, haana chaanokwanisa kuita. Muzukuru mushure mekunge asangana netsaona kumakorokoza kwavakanga vaenda awirwa nemugodhi, ari kunzi iye ari kuda kuiswa simbi. Simbi idzi quotation yavakapiwa vakanzi dziri pa1400, asiwo mari yemibhedha nemari yekugara muchipatara kwavari havana kwavanokwanisa kuiwana. Kutouya kwavaita kuno kwaHarare vakatopiwa mari nevechechi kuti vakwanise kufamba kuuya kuno, uye vachange vachibva kuno vachienda zvakare kuBhindura kunoona
muchipatara mune muzukuru wavo uyo akati achingobva kukuvara pasina mazuva mudzimai wake achisununguka. Saka kuri kuti mudzimai ane kacheche, mwana ane muchipatara. Tinoziva isusu kuti zvinonzi atsunya arwa. Hazvinei kuti chii pakakura sei pamawana. Nhamba tapiwa nagogo, chero chatawana tinokwanisa kubatsira gogo kuti vakwanise kuva vanorerukirwa, kuti dambudziko rakawira muzukuru wavo akwanise kuiswa simbi. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Tisakanganwe kuita subscribe, tichida kuramba tichingokura.